Right, makadi komuri Zimbabwe. Zita ndinonzi DJT1 radio driver. Nasi tiri panonzi pamuito ku Mount Strinda ku Bikoni. Apo patiri kuona isisu wachiita mitambo yavo yavanozoita nguva zhinji atinoti muchongoyo. Ndo mutambo uripo. Tiri kuona pane vana vechikoro vari kutamba muchongoyo, pane vanhu vakuru vari kutamba muchongoyo. Saka ndoda kumbokuisai ipapo ndimboikande mudariro mumboone zviri kuitika. Asi chanoda kukuyeuchidzai ndechekuti aiwaka musakangano zvakare kulaika Teach Catch MTV, musakangano zvakare kusubscribe channel yedu kuti tigare tichikupai nyaya dzinonakidza nezvinovaraidza. Musazokangano zvakare kundobaya kakabhero kaya kakangoti ngende kutaura kuti patinokanda chinhu makuudzwa kuti aiwa Teach Catch MTV yaisa zvinonakidza. Thank you very much. Regai tipinde munyaya yedu zvizere.
Thank you.
Muri right dara. Uya mutombo chitora. Mutambo munoti chiwi. Unozi Muchongoyo. Alright. Inoitwa kuno kuchipinge chete. Masadese. Kuchipinge chete. Asi zvinongosipesana nenharaunda. Vamwe vanotamba shangara, vamwe vachingotambawo chi. Vamwe vachimukwa zvinoenderana nekwevanogara. Isu kwedu kuno tinotamba muchongoyo. Zvinoitwa kuchinda. Kana pachiitwa izvi sezvandiri kuona panapa, pane zvinenge zvaitika here kana kuti mutambo wamangogara muchingoita kungofara? Mutambo uyu Mati mama. Reanzasi yangu yakapfuura kuhondoka. Nhasi songo akashayikira kuconcession. Saka tinozopesera ngemuchongoyo ngoti baba vedu vaidira ngemuchongoyo. Saka vana vechikora varipo. Ndo zvatinenge tichiita. Saka zvapera nhasi. Baba kunokumbira vana vechikoro kuti uyaiwo pano. Ndochindao chinoitwa. Vanhu vamarumba pano ndevechikoro. Kuzosvika panyaya yekuti paitwe zvemuchongoyo kana kuti kudini pachikaranga chedu isusu inenge iri chisa. Zvichiriwa kuti kudii? Nyaratu. Taakunza mudzimu mumba. Tichiita cherechedzo yemitambo yaitwa nevakuru. Chinyakare pasi chigare. Thank you Mazita. Mambo wangu makadi yenyu? Tiripo makaita wani. Tinofara. Ini ndinonzi DJT1 ndabva ku Tichkach MTV tiri Mamtare. Ndingafarira kuziva kuti munonzi ani mimi? Inini ndoitwa Naison Skanda pamarozha mauti Silinda Chipinge. Tinotenda. Ndaona muri kutamba apa. Iyi culture yenyu inonzi chii? Unozi Muchongoyo. Unonzi Muchongoyo. Kana muchiita izvi senguva yatasvika muchiita apa, pane pamunozviitira here zvazvinoreva kana kuti munongoita kufara? Munozvifambisa seya? Muchongoyo chinyakare chaitwa nevasharuka vakaita ana Lebwengulo, ana Mzirikazi. Chaishandiswa ngemasoja avo kufamba rwendo rwakati kure. Veihamba distance yakakura. Zvinonzi Muchongoyo. Vaihamba distance yakakura zveitotindira nepasi. Saka izvi zvinoitwa pamabiko panopembererwa chero vana kana birthday kana chinyi zveshe ndozvetinopaita. Saka nhasi apa pane mutambo uripo here? Pane birthday here kana zvakamira sei nhasi? Apa pane doro rinoitwa, pane doro rinobikwa reichemwa munhu wafa rokutanga, rokufa, kwozuva rechipiri rinozwi rechisa, ndo rotambwa Muchongoyo. Saka munenge muine chikwata here chamunozvidainza kuti chikwata chedu chinonzi zvakati, kana kuti unongova mutambo kungoti munongoita? Itori chikwata zvotoizwa session, hazvingovambo kutambwa. Ichi yedu inozwi Skanda Stars. Saka mukadainzwa imimi kunzi uyai pano wakomana pane mutambo uripo uri kudiwa Skanda Stars, munogona kutoenda? Kana vachatodaidza zvikatokwanisa kuti mozopedza kudaidza tatopo tonge tasvika. Aiwa, tinotenda. Regai timbonzwewo panana mama wandiri kuona panapa. Regai ndimbonzwewo kuna namai. Mama makadi? Ndipo mwakadiyo. Tinofara here. Munonzi ani mimi? Ini naitwa Beti Mutumba. Kuti muzotange izvi mama makazvitanga sei? Takatanga tiri muchikwata chedu cheSkanda Star vechiita zvekutrena, tichienda mumabiko, mumuchato, zvakaita panapa pane doro, tichingodaidzwa tichitofambira kuti tichitenge tadaidzwa. Aiwa, tinotenda. Tinotamba tiri kumusha kwedu kunoku kuchipinge. Asi munoiswawo maHeroes Day, maIndependence, kumboendawo kunozwi kushowground muHarare. Ndimbotambawo tionewo zvirimo zvekuti nyikawo dzekunze dzionewo kuti vanhu vekuZimbabwe vanoitei uye chinyakare chavo chiri papi, vachizivawo nokutomboti ndikwanisa kuti ndingakwirawo ndege ngemutambo wangu. Ndofunga ndizvo ndingada kuti tinge teisangana nevanhu kuti tionewo vanosponza, vanobetsera, nekuti mutambo dzakawanda dzinoizwa muZimbabwe asi
hatizikanwi tiri kumusha kunoku. Alright, aiwa tinotenda. Saka muridzi wechikwata ichi ndiani? Muridzi wechikwata ichi ndini nozwi naso zvikanda ndonaibwe zikanda styles. Ini ndakatotanga kutotambawo ndiri mwana mudiki kuchikoro. Nditonzvengawo vabereki kuizwa mutambi muchongoyo unotambwa nemarovha. Alright. Asi vakazosvika pakuzoona kuti vana vanonga vanototamba vobvawo vatotitendedza kuti tambe muchongoyo. Saka nokubudikidza kwekuti ndeikura ndakatanga muna 2006 ndotanga shop ndaitengesa nezvedoro. Ndakanoti chingaunganidza vanhu pano pashopu chii. Ndakatanga kunadzira ngoma ndobva ndatanga kudzidzisa vana kuti ndainga ndeitamba. Ngoma ndakazotoikonawo kutoridza kubudikidza nekuungana nechikwata changu. Saka chamuri kunyanya kuda chekuti mukaona sponsor chamuri kushuvira kuti aisi taida ichi neichi chingava chii? Ini taitongoti tikaona sponsor tozikanawo panyika kuti tine gurupu redu rinoita zvakati zvechinyakare tichiendawo kunana president iyoyo kumataundi iyoyo vatotizivawo kuti tiriyo. Alright. Vozi vanhu vari kutamba ana Jerusalema nezvimweni asi haizizopi tsikawo dzekunoko. Alright. Saka idzi muruda kuti musimudzirewo kuchipinge kwenyu culture yenyu imi? Culture ndiyo chinyakare yaitambwawo nababa vedu. Alright. Saka wangade kukubatai wanokubatai panhamba dzipi? 0784 91